Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye senguva yose ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai. Kana muchida kutumirwa zvidzidzo izvozvo panhare dzenyu, kuna pamaWhatsApp kana pachii, munogona kutibata panhare dzedu dzatinoshandisa pachirongwa chino, mokumbira kuti tikutumirei zvidzidzo izvozvo, motipa zita renyu, motipa kwamunogara kwacho nenhare dzacho dzamunoda kuti tinge tichitumira kwadziri, nokuti shoko raMwari rinofanira kugara richitutirwa mumweya mako, ndokuti ugogona kumirisana nezvinhu zveupenyu huno chikurira. Ndozvatinogara tichitaura izvozvo. Ndoda kutenda mufudzi Chris Oyakilome zvikuru nokuda kwe chokutanga, nokuda kwebhuku reRhapsody, uyezve nokuda kwemukana iwoyu wokuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata tiri pamwe chete. Haleluya! Ndoda kuti tipinde muchidzidzo chedu chanhasi. Ndoda kuchitora zvekare mubhuku reRhapsody. Vanzi nzira chaiyo yatinofanira kunamata nayo. Vanhu vakawanda vanonamata, vakawanda vanofadzwa nokunamata zvikuru, vanokoshesa kunamata, asi havasi vose vanonzwisisa kuti vanganamata sei. Saka vanenge vachingonamata nenzira dzakasiyana siyana, vamwe vavo vosawana zvavanenge vachivavarira vachitsvaka, vopedzisira vakugumbukira Mwari, vachiona sokuti Mwari havaitiri vanhu zvakanaka. Vanenge vakuona sokuti Mwari vanopa vamwe vachinyima vamwe, asi kazhinji inyaya yokusanzwisisa kuti tinonamata sei. VaEfeso 3 ndima 17 kwanzi, mugare muchinamata, muchikumbirira vanhu, muchinamata mhando dzose dzeminamato, muchinamata mumweya, muchirindira muine mwoyo murefu, muchinyengeterera vatsvene vose. Haleluya! Mufudzi Chris wotsanangura, kwanzi vaKristu vanofanira kunamata mumweya. Tatobva tatotaurirwa pakarepo kuti tinofanira kunamata sei. Kwai unofanira kunamata mumweya. MuKristu anofanira kunamata mumweya. Jesu vakati Mwari vanotsvaka vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Saka kwanzi vaKristu vanofanira kunamata mumweya. Iyi ndiyo nzira chaiyo yavanofanira kunamata nayo. Kunamata mumweya ndiko kunamata nedzimwe ndimi. Kuda wanga uchishaya kuti kunamata mumweya kwacho kuita sei, tatobva tatotsanangurirwa zvikanzi kunamata mumweya kunamata nedzimwe ndimi. Kwanzi iwe unganamata nendimi, mweya wako ndiwo unenge uri kunamata, pfungwa dzako dzinenge dzisina zvadziri kubatsira pamunamato wacho. Kune vanhu vanorarama mumweya. Vanhu ava vanotanga vanamata mumweya, vozonamata vachishandisa pfungwa dzavo. Saka kwanzi muKristu anonamata nendimi. Kuna vakawanda vanopokana nemafungiro iwayo, vanopokana naizvozvo. Vanoti haa, isu kwedu kuchechi hatiiti zvendimi, kana kuti haa, ini zvendimi handizvidi. Vamwewo vanoti haa, handigoni kutaura mutauro wandisinganzwisisi. Asi Bhaibheri rakatotaura karikati kana uchinamata nedzimwe ndimi, pfungwa dzako hadzinzwisisi zvaunenge uchitaura. Kwai kana uchinamata nedzimwe ndimi, vanhu havagoni kunzwa zvauri kutaura, havanzwisisi zvaunenge uri kutaura. Saka zvakatotaurwa kare. Zvinhu zvauri kunetseka nazvo zvokuti handisi kunzwisisa zvandiri kutaura, zvakatotaurwa kare. Mwari vakatozvitaura, vanotozviziva. Saka chirega kuti handichanamati nendimi, nokuti ukatonzwisisa ndimi dzako ndokuti utonyatsoziva kuti hausi kutaura nendimi. Asi ukaona uri kutaura zvinhu zvausinganzwisisi nepfungwa dzako, ndo zvinotokutaridza izvo kuti indimi dzawava kutaura idzi, kunze kunge uri kungonyebera wako. Asi kana usiri kunyebera, uri kunamata chaizvo chaizvo, uri munhu akazvarwa kechipiri, dzatova ndimi dzoutaura. Haleluya. Vamwe vanenge vachikwanza, haa, muri kungodzokorora shoko rimwe chete, muri kungodzokorora shoko rimwe chete. Hongu, dzimwe nguva kana achitaura nedzimwe ndimi tinogona kunge tichidzokorora shoko rimwe chete, hapana chakashata. Kana nechirungu unogona kunge uchidzokorora neshoko rimwe chete, nechishona unogona kunge uchidzokorora shoko rimwe chete. Kangani kwawakambonamata, uchinamata uchingoramba uchingoti makanaka, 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 uri kudzokorora shoko rimwe chete, asi zvinoreva kuti waresva here? Mumwe anogona kutora nguva achingoti hareruya, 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 ari kudzokorora shoko rimwe chete. Hongu, asi ari kunamata, ari kutoziva zvaari kuita. Hareruya. Saka haugoni kunditi hadzisi ndimi nondadzokorora shoko rimwe chete. Uyezve dzimwe nguva kana uchinge wakateerera mutauro wausingazivi, unogona kungonzwa munhu ari kutaura wacho seari kungodzokorora shoko rimwe chete. Saka zvokuti uri kunzwa sokuti kuri kudzokororwa shoko rimwe chete hazvirevi kuti pari kudzokororwa shoko rimwe chete. Dzimwe nguva ndogona kutaura nechishona izvi, ndikangodzokorora shoko rokuti vana, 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 ndatoti, asi mose matondinzwa zvandataura, vana, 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 ndatotaura mutsara wakakwana, ndatotaura zvinhu zvakazara. Asi nyange ndikasataura shoko rimwe chete iroro, vanondinzwa kana vasinganzwi mutauro wangu vanongofunga kuti ndiri kungodzokorora shoko rimwe chete. Kana usingagoni chindevere, ukanzwa vanhu vachitaura chindevere, unenge uchingofunga kuti ah, vari kungoti nxa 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 nxa, ndozvaunenge uchifunga. Havasi kudaro, vatotaura nyaya dzakadzama. Vamwe vanoteerera vechichina vachitaura, vanongofunga kuti vanoti, vanenge vachingofunga kuti ndozvavari, nokuti hausi kunzwa. Ndorangarira tichikura tichinzwa varungu vachitaura, kana kuti tichinzwa murungu achiverenga nhau, taingonzwa seanoti chiri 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 chiri. Ndozvataingonzwa, tongofunga kuti hapana zviri kutaurwa, nokuti taisaziva mutauro wacho. Saka kana munhu asinganzwisisi mutauro wendimi, anogona kungofungawo kuti vanhu ava vanongodzokorora shoko rimwe chete. Havasi, vari kutotaura nyaya dzakakwana, vari kutotaura nyaya dzakadzama. Izvozvo ndo zvamufanira kunzwisisa. Ndimi mutauro wapamweya, ndimi mutauro womweya wako. Munhu mweya, unofanira kunzwisisa izvozvo. Iwe uri mweya. Kwai paunenge ukange wakunamata nedzimwe ndimi, mweya wako ndo wakunamata. Pfungwa dzako dzinenge dzisina zvadziri kubatsira, mweya wako ndo wakunamata. Zvino iwe ndiwe mweya wacho. Saka kureva kuti kana wakutaura nedzimwe ndimi, ndiwe waakunamata. Zvino kana ukange uri kunamata nepfungwa dzako, uchinamata nechishona, waakunyanya kushandisa pfungwa dzako. Munamato wako unenge wakazara zviri mupfungwa dzako. Kana wanga wakadumbirwa, munamato iyoyo uzere nokudumbirwa. Kana wanga wakafara, munamato iyoyo uzere nokufara. Kana wanga wakagumbukira mumwe munhu, munamato iwoyo uzere nenyunyuto. Zvino Mwari havateveri nyunyuto dzako, vanotevera shoko ravo. Haleluya. Ndosaka uchizonzwa vanhu vachinamata, panenge achinamata paya wonzwa achiti, "Nhai Mwari, mandisiyireiko? Vamwe vari kungofuma, ini ndini ndega ndiri kutambura." Uri kunamata nepfungwa dzako, waakutotuka Mwari. Ndogara ndichizvitaura pano kuti uri kutuka Mwari kana uchitaura sezvinonzi Mwari vane kukuregerera kwavari kuita, vane zvava zvikwereti newe, vane chi. Mwari havaiti chikwereti nomunhu. Mwari havana wavanodyira chinhu chake. Mwari havana zvese izvozvozvo. Havadyi mari yako, havadyi sadza rako, havadyi chii. Taitaura svondo rapera tikati Mwari vanototaura vachiti kwanzi, "Nyangwe deno ndanga ndikanzwa nzara, handiuyi kwauri." Kwai nokuti ng'ombe dzose dziri pamakomo, chiuru chamakomo, ndedzangu. Saka kwai kana ndikada chimwe chinhu, handifaniri kuuya kwauri. Vakatokwana vakadaro. Iwe ndiwe unotsvaka kuti vakubatsire. Haleluya. Saka kunamata nedzimwe ndimi, uchirega mweya wako uchinamata, ndokunamata kwakanyanya kukosha. Kwai asi vakawanda havanamati nedzimwe ndimi seizvozvo. Vanonyanya kunamata vachishandisa pfungwa dzavo. Vanozongonamata nendimi zvishoma. Izvozvo hazvina kunaka, hazvishandi. Rangarira ndima yatavhura nayo, inotizivisa kuti kune mhando dzakawanda dzeminamato, asi inoti tinofanira kunamata nendimi pose patinonamata mhando dzose idzi. Izvi zvinoda kufanana nezvingataurwa nachiremba. Iye angati, "Inwa mushonga uyu pose paunodya." Saka iwe ungazodya hako kudya kwemhando dzakasiyana-siyana, asi unenge wakafanira kunwa mushonga wacho pose paunodya kudai. Saka unosvusvura mangwanani, wobva wanwa mushonga uya, wodya masikati, wobva wanwa mushonga uya, wozorayira manheru, wonwazve mushonga uya. Unenge uri kunwa mushonga zvisinei kuti wadya kudya kwemhando ipi. Izvi ndizvo zviri kutaurwawo naMwari. Vanoti tinofanira kutaura nendimi zvisinei kuti tiri kunamata munamato wemhando ipi. Munamato wacho ungava wekukumbirira vamwe, kana kuti watinotaura sevanhu vanovimba naMwari, kana kuti wekunamata nokurumbidza Mwari. Pose paunoita izvozvo, namata nendimi. Pauro anojekesa izvi. Tinoverenga mashoko ake mutsamba yekutanga kuvaKorinde, chitsauko che14, ndima ye13 kusvika pandima ye15. Inoti, Nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata." Handi mazoona zvatitaura? Kwai kana uchinamata nedzimwe ndimi, mweya wako ndo uri kunamata. Zvino iwe uri mweya, saka kana uchinamata nedzimwe ndimi, iwe ndiwo wakuchinamata zvino, kwete pfungwa dzako. Kwai mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Saka chii chandinofanira kuita? Ndichatanga ndanamata mumweya, ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Saka Pauro anoti kwanzi, nemhaka kuti ndaa kunzwisisa kuti munamato wendimi ndo munamato wemweya, ndo munamato womweya wangu, ndichatanga ndanamata nendimi, ndozonamata nepfungwa dzangu. Haikona kutanga wanamata nepfungwa dzako, wozoidza kuda kusasa tundimi apo nepapo. Aa ah, ah. Ndorangarira tichikura, tine imwe mhosho yataimboita tichishumira kuvanhu. Taiti kuda taparidza zvinhu zvatichitsvaka kuti zvinyatsobaya vanhu, zvibaye mwoyo yavanhu, tochiti, "Chinamatai." Vakunamata kudaro, ndorangarira taibva tati, "Usangotaura nendimi, ndoda kukunzwa uchinamata." Ndo zvataitaura tichiita, "Ndoda kukunzwa uchinamata," nokuti ndaida kuti ndinzwe kuti zvandaparidza, ndoda kunzwa achinamata munamato unotaridza kuti zvandamuparidzira izvi zvapinda maari. Saka ndoda kumunzwa achitaura neShona. Kwakuri kusanzwisisa kwatanga tiri kuita. Tanga tisati taziva kuti munhu mweya, mutauro wemweya unonzi ndimi. Ndo mutauro wemweya iwoyo. Uye paunozvarwa kechipiri paya, Bhaibheri rinotaridza kuti unozvarirwa munyika yomweya. Nyika yomweya iyi inyika. Inyika ino mutauro wayo. Bhaibheri rinoti kwanzi patinozvarwa kechipiri tinenge tauyiswa kugomo reZiyoni. Kugomo reZiyoni iri kwai kune ngirozi dzakawanda wanda. Kune mweya yavanhu vakazvarwa kechipiri. Kwai ndokuna Mwari, ndokuna kuna Ishe Jesu. Asi kunonzi kune ngirozi zhinji. Tinodyidzana nengirozi zhinji. Tsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko che13 kubva pandima yekutanga yotitaurira kuti kunyange ndikataura nendimi dzevanhu nendimi dzengirozi, kureva kuti kune ndimi dzengirozi. Haleluya. Ndima iyoyo inoti kwanzi kunyange ndikataura nendimi dzevanhu nendimi dzengirozi ndisina rudo, ndiri kungoita sedare riri kungoti ngwere ngwere. Vazhinji vanozongomanyirira pakuti ndisina rudo, vozoti mharidzo yavo yozova yokuti chikuru rudo. Aiwa, handizvo zvega zvatinofanira kuonawo. Zvimwe zvatinofanira kuona ipapa ndozvokuti Pauro ari kutaura kuti tinogona kutaura ndimi dzengirozi. Ndo chinhu chinotonyanya kushamisa ipapa pandima iyoyo, chokuti munhu wenyama anogona kutaura ndimi dzengirozi. Nokuti Pauro anoti kunyange ndikataura ndimi dzevanhu, ndikataurawo ndimi dzengirozi. Chinofanira kushamisa uchinzwa munhu wenyama ari pano panyika achitaura kudaro ndechekuti wati unogona kutaura ndimi dzengirozi. Zvakafanana nomunhu ukasangana nomunhu akatanga kungotaura, kana kuti ukamira pavanhu vachitaurirana vari pavo, iwe uri pauri hako, wonzwa achitaura achiti ndakabva ndabhururuka ndikasvika kumakore uko. Uchinzwa achida unocheuka kuti ndiani wati anobhururuka uyu? Nokuti kubhururuka hazvisi zvinhu zvinotarisirwa pavanhu. Saka munhu akati ndakabhururuka ndikasvika kumakore, munhu wese unotocheuka kutoti ndiani ari kutaura kudaro? Ndo zvimwe chetezvo. Pauro akauya kwamuri akati ini ndogona kutaura ndimi dzevanhu uye ndogona kutaura ndimi dzengirozi. Mose munochekwa wati unotaura ndimi dzengirozi. Ndo pane nyaya huru ipapo. Saka takauya kuguta reZiyoni kune ngirozi dzakawanda wanda. Tinofanira kugona kutaura ndimi dzengirozi. Zvisizvo hatigoni kudyidzana nengirozi dzacho. Mutauro wendimi ndo mutauro watinofanira kushandisa mumweya, nokuti ndo mutauro unotaurwa mumweya, uye ndo mutauro unogona kunyatsobudisa zviri pasi pemwoyo yedu. Nokuti mweya unenge uchitaura, asi pfungwa dzako hadzigoni kunzwisisa zviri kusi kwemwoyo wako. Hanzi kuti wakambonzwa here dzimwe nguva wongonzwa kuti hausi kunzwa kufara kana kudii, asi hausi kuziva kuti chii chaitika. Pfungwa dzako hadzisi kunyatsoziva kuti chii chaitika, asi uri kungonzwa wakasuruvara, asi hausi kuziva kuti chii chaitika. Pfungwa dzako hadzizivi zviri kuitika kumweya wako nguva imwe neimwe. Saka mweya wako ndo ungatotaura. Ukamupa mukana wokutaura ndokuti utobudisa zviri kusi kwawo. Zvino mutauro wemweya wako unonzi ndimi. Haleluya. Saka paunenge uchitaura nendimi ndo paunenge uchigona achizobudisa zviri kusi kwomwoyo wako. Haleluya. Saka dzidza kutaura nedzimwe ndimi saizvozvo. Tsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko che14 ndima yechipiri inoti, nokuti anotaura nedzimwe ndimi haatauri kuvanhu asi kuna Mwari. Nokuti hapana munhu anomunzwisisa, kunyange zvakadaro anenge ari kutaura mumweya, achitaura zvinhu zvakavanzwa kuvanhu. Kwai zvijaidze kutaura kunamata nendimi. Namata nendimi zuva rimwe nerimwe. Unofanira kutokoshesa kunamata uchidai. Unozokurira zvinonetsa muupenyu. Upenyu hwako hunozoshanduka uye hapana njozi inozongokaruka yakuwira. Muviri wako wenyama unozogara uchigwinyiswa, uchivandudzwa nesimba revamwari. Iro simba riya rinoshanda mauri kana uri kunamata nendimi. Saka utano hwako hunozovandudzwawo. Ndozvimwe zvakanaka zvinoitika kwauri kana uchinge uchitaura nedzimwe ndimi. Kwanyange utano hwako hunovandudzwa, unogara wakagwinyiswa. Kuna vamwe vaya vanoti kwanzi mazuva ano handina simba, mweya wangu hauna simba, wakarera. Taura nedzimwe ndimi. Hausi kufanira kutsvaka munhu anokunyengeterera kana kudii. Taura nedzimwe ndimi. Areruya. Ngatiteedzere munamato uyu mashure edu tichirevesa. Iti: Baba vandinoda, ndinokutendai, makaita kuti ndigone kunamata. Ichi chiropafadzo chikuru chinondipa mukana wekuunza maropafadzo edenga panyika ino. Ndinonamata mumweya, nokudero mweya wangu unofambirana nezvamakaronga imi. Ndinokutendai. Kunamata uku kunondikundisa, kunoita kuti ndigone kuita basa rangu, iro basa riya remurindi, muzita raJesu. Amen. Areruya. Rega tingokunyengetererai zvino tisati tavhara. Baba, ndinokutendai, ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Nokutendai nokunaka kwenyu, chikutendai nokuda kweshoko renyu. Nokutendai nokuti makaita kuti zvigoneke kuti tigone kutaura mutauro wepamweya tichinamata nedzimwe ndimi, zvichiita kuti tikurire zvinhu zvenyika ino nezvose zverima. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandinamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Satani hauna chako maari, iye haana chake mauri. Nokurayira kuti ubvise ruoko rwako kubva pamusoro pake. Ndonyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinomira saJesu ndichirayira marwadzo iwayo kuti abve pavari aende. Ndinorayira zvirwere izvozvo kuti zvibve pavari zviende. Musoro wanga uchitema iwoyo wanyarara iko zvino. Mudumbu manga mana makore muchirwadza manyarara. Ndinokutendai, ndokurumbidzai. Amen. Areruya. Makorokoto, zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari tichiimbira Mwari. Kana usati wazvarwa patsva, toda kuzonamata newe musure mekunge taimba nokurumbidza Mwari saizvozvo. Tigosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Hakuna mumwe semi, makatendeka, tendeka. Hakuna mumwe semi, munoshamisa, shamisa imi. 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 Munoshamisa, shamisa, matenga oyemura, nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga oyemura, ngirozi dzofukama, mune masimba ose. Matenga oyemura, nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga oyemura, ngirozi zofukama, mune masimba Shamisa, shamisa, Ishe munoshamisa, shamisa, Ishe. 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 Imi. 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 Makatendeka, tendeka, imi. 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 Munoshamisa, shamisa, Ishe. Hakuna mumwe akaita semi. Ndinokurumbidzai, Ishe wemadzishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashonaror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.